Musi wandakasvirwa Nyoro naofisa parodhi. Musi uyu takanga takatofarisa guys. Tichitobva zvedu kupati. Tichibva kunopemberera mota Benz yandakanga ndapiwa naachivhayo. Musi uyu taitongoita yese. Ada kusvira musi uyu aitongosvira mahara takanga tisingatombobhadharisi. Ko ndazivei. Ndopatakatopedza kuita madhira ataitoita nemafriends. Ndopandakati rega ndichita sendichinokudropai pamba. Munhu nemunhu musi uyu ndainomudropa pamba. Apa mota yangu ndakanga ndisati ndaisisa zvangu Mutero. Ko taigotyei idzo mota dzakanga dziri dzemaharaka. Ndini ndanodropa vamwe wangu vese ndavasiya. Musi uyu ndakapfeka kabumshot keblack nekatop kewhite kankaiwe kagoof out. Saka ndichidriva kudaro guys ndaitonyatsoonzwa kuti apana paka nditori nenyere yangu yakanga isati yatombopera. Ndopandakabatwa nemapurisa parodhi. Mupurisa wanga akachiri wechirume. Vatonditi mota yako haina Mutero tipe license ndakanga ndinayo. Asi Mutero ndo wandakanga ndisina. Zvikanzi sister ndatokusungai. Makutoenda chi takutonokusiyai kusendrako. Mota tatotora. Ndobva watonditi dzikai kwandaidrivhira kwekweni vandatoenda vandanogara pamother seat paya. Ivo ofisa vaenda wangu wakutorowa mota takatonanga kukamba. Tadaro tiri murodhi nepfungwa dzangu dzakagasika kugaya. Ndopandakati pana pandoita sei. Ndopandakatora ruoko rwangu vandanorite pablambi yamupurisa vaibvi pandanyatsobata blambi yaiya. Ndiri serious. Apa ndaitonyatsonzwa kuti pana pandakadhakwa. Apa pandopanonaka sexy sei kana wakadhakwa. Andakavabata blambi ndokuiti paya. Andokutanga kutoipuruzira zvinyoro zvinenge. Ndakangoona ofisa andepari nezisiso. Zvikanzi naiyo mwana iwe hauna kukwana. Ndikati kumama tichikona ofisa. Matoshinga here kuti mumwe ndiendese kunondisungisa nezvandiri zvino izvi. Ndinoshoreka chizvo nditori baby manyama. Ndobva watotanga kutosekerera zvikanzi mwana iwe unotopinga. Saka ngwati titese ndikati ngatingoitei sei vanhu vakuru panapa pana kana mwana mudiki. Ofisa waindobva wakapaka Benz yangu yandakapiwa naachivhayo paside. Ndobva wakatanga kunditi sakatoitira muone. Ndikati mota iyi kai ndakatoibleswa haiite kuti tiitire madhiri yayo. Saka madhiri totomaitira panze. Ndobva tatobuda panze papana nakapfeka kabumshot. Ndobva tatomira paside peroad paya. Ndobva tatomira panze pemota tiri tu paya. Ndobva tatotanga kuwainira ofisa wayo ndichiwawainira paya. Zvikanzi mwana iwe uko zvinhu zvakazviwana kupi kumba kwangu akutorina. Ndikati still vanochimanje isusu tinotogona kutongoita yes. Ndakazongoona ofisa wandibata nechemuuno kudaiso. Ndobva ndatoita kakudaiso kunyatsoita kakuita flexible kudaiso. Ndopa ndakaona ofisa wakutobvisa belt retrouser rebasa. Ndopa ndakaona koshasha zvainenge yakutoda kutokabira iyi. Ini ndopa ndakadzikisa kabumshot kai like musi uyu ndakapfeka G-string. Saka rakangotorwa katambuka kai ndobva kaiswa paside perimwe garo wani daiso. Ndobva ndatoona ofisa wakutopinza zimhungu rawo mublambi yangu daiso. Ndobva ndatotanga kutoti ofisa kani munondikwadza kani. Ndokutoma kwayakatoita paya. Ndakabatiswa muti. Guys musi uyu kauyu ndaitonzwa nyere. Ukanyanyonwa doro rakawanda unonyatsonzwa nyere. Unongochinyatsoonzwa kuda murume sezvazviri. Musi uyu ndopa ndakatanga kuzoti ko ofisa wantoningirina zvakadai. Wapedza ofisa ndakangoona ngoti mwana iwewe unonaka iwewe. Ndopa ndakati ofisa kani chiko. Saka ndakuenda here. Ndobva watonditi enda but next time usazozviita mani. Chitora namba dzangu. Ndopa ndakatotora namba dzaofisa waiwai.